tichinge tichinyatsovanzwisisa akuti ko magraft avo vari kumafambisa sei, akuti zvidavado zvacho vari kuzvivandudza sei, uyezvo zvakareka kuti zvipande, akuremerwa, akukachidzwawo kana zvimwe zvose kazviri kunyatsofamba sei. Anokudaro ndo zvatinoita seCapital 100.4 FM muchirongwa kachatiro The Sungura Avenue. Hanzi chasazi munhu uyo ndiJunior Dewa. Then pano vari kuti hanzi chasazi inini I know Morgan Tendai Dembo, so uyu must be Tendai Dembo. Then ndikuona ukatafadzwa mapunzanwa ari kuti hanzi ndiri kuchegutu uyu nditendai, ando mashoko ataurwawo zvakare kana baba Ashi pamasasa pake. Mapuranga homwe awaswera sei, amai matipa maswera zvakanaka here pamwe chetewo zvakare. Ana Gladys hanzi chasazi uyu nditendai. Tendai vanhu vari kuratidza kuti vari kukuziva mufanangu, music yako yapinda muvanhu. How does it make you feel kuziva kuti nesong one chete ndobva ndabva ndatovhunza kuti ndiyani uyu, vanhu vari kuziva nditendai, zvinorevei kwauri semuimbi? Makadenyu kuba ndochiti zvinhu zvinofadza because it's not easy kurecognizwa nemaonero akaita maartist muZimbabwe, and it's not easy kuti nebhara tikasetirwa namudhara woita chinhu chinobva chakasika kuzikanwa nevanhu kudaro. Saka zvinhu zvekuti zvinotibata pamoyo, zvinotizadza nemufaro, uye zvinotipa simba rekuti tiite maworks ekuti vanhu varamba vachinakidzwa. Anditi patiri papo momuziva rise tikanzwa kuti momuziva vasinzwa zvakanaka. Momuziva right. Zvazvakambodzimbawo mazuva apfuura aya, but at least the session yavanga vachiita yekuti vakwanise kufamba vega because vakaambited papo. Saka at least we are able kuti navakwanisa kufambira vega because prosthetic leg ravo rakauya ende vakabva vaita session yavo inozvazvese vakutoita vega. Handika titarisa tidzokera kumavambo Tendai, because kana tikada kutaura nhoroondo yaTendai tikwanise kutaura nhoroondo yaTendai tisina kutaura nhoroondo yababa vake. Saka wanga une makore mangani Tendai pakafa mudhara muna 1996 muna April? 1996 ndaitena 8 years gore iroro, ndachitena muna August. Saka ndo gore ravakashaya. That was 1996 musana April, yakanga iri Tuesday. It was tatipa holiday zvino. And news dzachona dzakauya. I remember sevana takazongova iri mhere kuma past 5 makuseni ndo pakasvika kubva kupains kuAvenues Clinic kuti mundara vashaya. Handiti itarisa makasiwa muri vangani apa ndikutaura vana uchitaura nemazita? Takazvarwa tiri 3. Mukuru anova Morgan Komongeni ndiye akandisiyira ndiri wechitu. Then ndakazosiyira hanzvadzi yangu Fenistia ndiye last born. Saka it's 2 boys and 1 girl. Handiti do you have any memories namudhara? Of course 8 years makore mashoma, but maybe pane mamwewo mamemories aunawo nemamemories akamira sei nemukuru? Mamemories aripo akawandisa because chakagona mudhara was the fact yekuti pese pavainge vasiri kubasa vaimeke sure vane mhuri yavo. And some of the memories tinomaona pakuti zvinhu zvavo vaidocumenta kunge munhu aiziva kuti zvichazobatsira pamberi apo. Most people havazivi zvedocumentation, especially paarea namudhara. And tiri papo takatonzwa kuti mukuru vaisada zvakare mavideos, saka it's surprising kuti izonzwa kuti munhu aidocumenta life yake. Vaidocumenta sei mudhara? Tikaenda kana kumaparks vaitoona mavideos avo tichifamba navo tiri kumaparks, even kumashows kwavo vaidocumenta, but akanga ari munhu anga asingadi kuzviita public. Alright, saka vaingotora zvochengetwa mumba. Yeah, in a way I can say vaiziva zvavaita because now zvakutibatsira sevana, especially ndingati kwandiri nini zvakandibatsira kunyanya because kupa vana vavo vatatu ndini ndakakwanisa kuridza lead guitar vairidza. Saka mukuridzidzira pandaipotsa ndaidzokera back kumavideos yayo ndonotarisa kuti ivo vaimbobata sei, then ndononga kuti okay ivo vaibata vachidai. Saka zvinhu zvakatibatsira zvoita nge vaisiya kuti zvichatibatsira in the future. Awa ndizvozvo wabva wabata dzimwe nhau dzandanga ndichida kuvhunza. Saka iwe chikoro wakazoitira kupi apa mudhara asisipo? Semunhu akasiyiwa kuprimary ndakapedzera paLouis Mountbatten chikoro changu grade 1 to grade 7 ndopavakanga ndichienda kupamudhara vachipo. Then form 1 neform 2 ndakaita kwaDeure kwaGutu. That was form 1 and form 2. Form 3 and form 4 ndakaitira kuChaplin High School kuGwera. Then ndibva ndazopedzera kuPakame High School kuShuruka. Titarisa Tendai, the fact that you are Leonard Dembo's son, it's a thing chekuti you can never run away from. It's a thing that cannot be taken away from you. Fact iyoyo yashepa
how maonero aunoita life, maonero aunoita music, the person that you are, is the person that you are? Well, kuva mwana walina dembo kune two sides. Right. Chekutanga, too much comparison. Hauna chaunoita chisikasarifira back kuna baba, ende hauna chaunogona chikasatsikirirwa nemabasa ababa. That's the truth. Hatingasweri tichizvinzvenga izvozvo. Chero ukagadzira song yakanaka sei, urugara uchingodzoswa back to chitekete. Ndizvozvo, even pakatanga song iyi pane vamwe vatoti song iri uda kusounda unge popo akazodai. But because of that, it's also good kuti ndakagaitwa nekuva mwana walina dembo. Zvine maadvantages ekuti pakawanda pandoti ora ndingati pashoma pekuti ndikagogoza kuti gogogoe do harivhurwe because ndiri mwana walina dembo. But at the same time kune vamwe vanhu futi vanoda kuexploit because uri mwana walina dembo. Saka zvine the downside, zvine the upside, but you know zvandibuilda into a better person because music yababa wangu imusic yekuti haina aspect of life yaisina kubata. Saka pane zvinonetsa, pane zvinoita sei, you can always refer back to it, and even sometimes kana ndiri very very low ndine masongs andoza ndikamateerera spirit yangu inosimudzwa. Handiti? Yes. Tiri papo munharaunda aimba, we are from a music family. Did you always know kuti kana ndapedza zvechikoro izvi ndichapinda music? Ndiyo yanga iri plan iri kubva pakutanga? Never. Ko zvakazoita sei? It was never but surprisingly it was in his plan. Inini ndandiri munhu aigona chikoro zvekutogona zvekutocheka gwazvo, zvekutoti vanhu vekumba kwedu vaiti the first doctor kana pilot ari kubuda naicheka gwazvo zvekudaro zvokuti remba tikazoregedza enda kucollege takuita zvemusic vanhu vakarwadziwa zvekutodedzwa kudzimba dzanasekuru tonzi toda kukurova. Ko chiko chiri kuitika wakupinda music sei? Yes, but zvinhu zvakangoitikawo, and I was also a sports person. Ndaitamba bhora zvekutotambira, ndakatombotambira Cape United. Serious? Yeah, but it was short lived nyaya yekungoti kana une calling yako. But macoaches anga ariko by then vamwe vakazoshayawo nevamwe vapenyu vari vandonditi chiuya umboitawo kana even mabhuza kana chii, but ndaakutya kukuvara. Saka it was never in my plan, but mudhara knew it because gore randazvarwa mudhara wangu ane dhayari ravo, ende vakatozvinyora kutoti Tendai achaita music and acharidza lead guitar chichatyisa munyika muno. Handiti? Yes. So would you say pari zvino wafufila dream ya mudhara wako, like pakuridza lead guitar zvichatyisa yemunyika muno, watyisa vanhu here so far takatarisa? Kazhinji you don't blow your own horn. But kwandafamba so far ndisandawana munhu anoditi usati wasvika kana kuti wasara pakati. So far pese pandatsika vanhu vari kuti hatina kumbofungira kuti zvingasvika pekudaro because handisi munhu akadzidziswa namudhara zvakaita vana vamwe vaimbi. Ine mudhara akasiyana nde7 years, and right now ndaane chikwata chinonzi Barra Express, but mukatarisa paBarra Express iripo hapana kana munhu akapiwa guidance anyone from Barra Express. Zvinhu zvatikaita kutozodzidzira takura, unlike vana vamwe vaimbi kuti vamwe vakatosiya vakumabasa, vamwe vakasiya vakura, vamwe mudhara wavo vachingoshaya anga kutopinda paroo yavo. Isusu we first to go unopedza chikoro some 18 years later kwakutanga kuzoreminder kuti aiwa munhu uya anonzi Leonard Dembo anga ane vana vazokura vakutanga. Saka it has been a challenge, but takwanisa kusvika pekuti a lot of people vaisafunga kuti tichapasvika. Andika titarisa pamachallenges ipapo, what have been some of the challenges? Wahighlighta issue yekuti mudhara akakusiyai muri vadiki musati matomboziva kuti gitari rinobatwa sei, and also the members dzamuinadzo dzeBarra Express hapana kana mumwe chete akadzidziswa maybe naKidson, akadzidziswa maybe naMinjito, vanhu vekuti ndevechidiki but vakangotora zita nokudaro. What have been some of the challenges? Tingati the main challenge yatikaita isusu inyaya yecomparison yekuti pachese chataita, mwana wese achizvarwa anotanga adzidzira kugara okambara odi. People didn't expect that from Morgan naTendai naFenistia. Vanhu vakangofunga kuti level rakasiyiwa 1995 pana shiri yakangwana naMudhara Dembo, vana vacho ndipo varifana kungotangira pa. But kuti vana vacho vakasiyiwa vari vadiki havana chavaiziva, havana kumbotipa mukana ivo. Vanhu they were too judgmental kuti they were quick to say vatokoniwa. Saka that was the main challenge yatikaita. Then of course nekuti mudhara vakashatirwa diki, kuzokura kwatikazoita zvinhu zvavo zvizhinji zvakange zvaparara. So takazova vanhu vakanga vasina mainstruments, vakanga vasina zvinhu zvekushandisa. Chatinacho patipinda muindustry was just the name and the music. Maband members tatisina, mainstruments tatisina, kana gitari chairi kudzidzira kuti ndidzidzire gitari
ndaita rekukumbira, but nenyasha dzaMwari most of the things taanazvo. Tendai, when you started out manga makabatana naMorgan muri pamwe chete, Morgan achirova mavocals iwe uchirova lead guitar zvinonwisa mvura like zvazvakanyorwa namudhara wako mudhayari, but along the way makabva maseparata. What really happened? Okay, vakawanda vakatangira pakutiona tiri tese, but the truth is ini ndakatanga kuita zvemusic. Then later ndakazodedza mukoma ndikati mukoma nhaka ndeyedu, we need to do something kuti zvinhu zvidi. So he then took on the role yekuimba, because ini ndakanga ndichiri pakustruggle nekudzidzira gitari, ndakanga ndisati ndaa perfect. But nekufamba kwenguva anonzi Morgan, ndinonzi Tendai, tiri vana vanyamunhu, but tiri vanhu two vakasiyana. So even maonero edu elife akasiyana, even madestiny edu in life akasiyana. So you find Morgan akanga aita music because ndeyababa, but he had other things, ane mamwe maprojects akaitonzwa kuti aya ndori pamwoyo pangu, but inini ndangoramba ndiri mulaini remusic. That's why I find kuti even after tasplit akangoitawo a few songs, but inini ndakaramba ndiri mune zvemusic. So a lot of people vanoona sekunge Morgan naTendai vakasplit. No, Morgan naTendai havana kusplit. Morgan naTendai did what was best for the Dembo brand. So what would you say was best for the Dembo brand chitarisa situation yako na Morgan? Morgan decided to leave. Akati no, inini so far, because handiskuisa effort, he knew his weakness. Akati no, handiskuisa weakness yangu, ipindire pabasa rababa, itanishe the image, the good image that was there. Because mukatarisa panguva yacho nayo, there were so many negative issues dzaibuda mumedia. Pane pamwe pandatoverenga iwe uchitocomplaina kuti media iri kuzama kuda kutipatsanura. Ndezvipi zvimwe zviri negative zvaibuda ipapo Tendai? Well, media would say vafana vekwadembo vari kuita madrugs, vafana vekwadembo vanodhakwa, vafana vekwadembo vatata zvakati kana vaita chakati, which was something that was not there. Then even before we even split, media yanga kutaura kuti havasi kuwirirana, but then ukatarisa taibva musame house tika the same thing. Ukatarisa show ya last week, shirt yanga inenge yakapfekwa naMorgan pamwe ndiyo ndakapfeka this week. So media kazhinji, okay, by then vaitsvaga zvinhu zvinovatengesa, but not knowing the damage they were doing to a family. So because of that, we quickly sat down tikati no, let's not give the media what they want, let's just do zvinhu zvinoita kuti legacy iende mberi. So Morgan came up to me akanditi no, mina I would wish you could rambo chinda mberi neband, because that's your passion and that's your calling. Saka iwe uchirambo chinda mberi, then you support the family from there. Vachitaura vazhinji vano appreciate kuti strength ya Morgan yanga iri pama vocals, then strength yako iwewe iri pa lead guitar. Now that Morgan akuita zvimwe zvaanoda, since what music is passion yake, zvakachinja sei mafambiro awakatanga kuita wawega iwe? Strength ya Morgan was not just by my vocals. Even pa guitar, Morgan always the guitar. Even strength ya Tendai was not just pa lead guitar, even by my vocals. But what happens is, Pama songs Alena Dembo is one of the few artists in Africa or in the world I consecrate as another voice rank. So you find kuti Lena Dembo could sing a very, very high note at one. At the same time, he would also sing a very, very low note without discording. So though Pandekawana Ipapo, maybe the way people say it, Panama differences in my voices. Angu na Morgan. Was Morgan Okampa a very high note right now? Anori dambura sokutwega unoti comfortably ende uchifunga atachadambuka uro. That's his strength. But at the same time, Morgan ukamisa pa low note, he struggles a bit. Same as Tendai ukampa in low note, he goes really comfortable. But if you go for those very high notes, yes, I've improved, but not as much. And Shikepana Morgan, that I'll give him. And Shikepana. Tendai uri umwe wevanhu vandataura navo vashomanana vandaona kuti they appreciate their strengths and they also appreciate their weaknesses. Nokudaro izvozvo zvakubatsira zvakadii munhau dzemumhanzi kuziva kuti apa I still need to learn, but apa ndati simbei. Zvakubatsira zvakadii pakuita music auri kuita? Chinhu chinouraya maartist mazhinji, or most people, not just artists, whether vatambi vebhora, izvozvo kuzviti handina chandisingagone, kuzviti ndinogona zvese, instead of appreciating where you're good and where you're weak, zvinokubuild into a better person
and people will then accept you for who you are, other than kuda kumanikidza vanhu kuti idai izvi vanhu vasingazvide vanhu then vanobva vatozokuvenga zvachese. Yeah, saka inini pandisingagona handidi kuramba, but it doesn't mean kuti I won't put an effort pazviri. So titarisa wawega mukoma vasiya vamwe vari kutoti hanzi you are downplaying the fact that you guys split. Wawega tendai mukoma vasiya vakuita mamwe maprojects avo, catalogue yako yakamira sei? Waita maalbums mangani kana ari masingles waita mangani? Ndandega ndaita 3 albums. The third album iri kutoya this December, it's already complete. And I'm not downplaying the fact that me and Morgan split. Business wise we split, but family wise you always be my father, because ndo baba wangu andakutaris. Yeah, so I cannot downplay the fact that right now ukatsvaga unowana pakanzi tendai dembo in Barra Express. I can't downplay play it because no story. But what I'm saying is people take it as if splitting is a bad thing. Splitting is not a bad thing, because you look at the history of music. Boys to Men, Backstreet Boys, Westlife, we are going international. Local Tikawaya local, R&K, okay. You know, it's always inevitable, because for anything to happen, panoda a leader. But kanokati it is always inevitable. Ndapi ma problems anonyanya kuuya etendai ekuti inevitably vanhu munozongo split from your experience. Inini ndine shamwari dzangu. Ngoma lochito mune shamwari dzenyu. Ini cheta shamwari yangu chanditi tendai handine kapati kangu kadati mungoya 2 minutes. Anditi ndomanikidza vanhu vese kuenda ikoko. Then mangwana mogenoti ndine kangu kapati ndoti andichada kuenda kupati yako because ndoda mari. My decisions have to come from one source. Mukaona katongoita 2 sources chete vanhu tingazviramba tingazvidi yatova problem. That's why I find chero mumba chaimo kunonzi there is the head. Yoita ngekubatirana, but those story people in life. That's how God created. Titarisa wafamba mamaira vamwe vavanhu vaungati vakubatsira kuti career yako isvike pauri, maybe vakutora under their guidance, maybe pavanenge vachitawo mashows nezvimwe zvakasiyana siyana, varipo here vanhu vakadaro vekuti ungati ningi Blalochito vandibatsira zvikuru? Yeah, varipo. Unfortunately kune vakandibatsira nevanga vasingadi kutoti ndisimuke, because vaitoziva kuti kusimuka kwake kuvharawo kweline ravo iwo. But we've got the likes of Mudhara Tongaimo. Angane rudo Mudhara. Angane rudo so kana vimchikora aindivistira. We've got Mudhara Tuku. We've got Mudhara Macheso. Ndiye akanyanya kundimenta zvakanyanya. Mudhara Macheso. Ndiye munhu akanyaso ndipinza muvanhu, ndiye munhu akazogara pasi neni nemberi kwazvo vachinyaso nditi magitara anadai. Then we've got other people wekuti vanhu avakatokufunga zvisungira, the likes of Jacob Moyana. Munhu uya akandibatsira zvakanyanya futi Jacob, because music yakakura achifarira nanaroni Mudimba. Vanhu vakazouya pakazouya vanhu who wanted to exploit. Then also of course there are promoters wekuti vakandipa mukana where no one else used to give me mukana. 0719-100-404. And that Dembo guy is so well spoken. This has been one of the best interviews Apasungura Avenue Dishingi Chivunze. Ingataura wana kati chikoro chasaze inini ndaitocheka zvekudaro. Ndichiverenga zvangu ndichigadzira this conversation tendai. Some of your band members vanoti ivo kubva pawakaroora wakatanga kuve so serious, wakatanga kunyatso zvirovedzera mubasa rako. Tichidzoka pamarriage yako yakakuchinja zvakadii, perspective yako towards music life and yakakushape zvakadii as a man? Chibaba, change the responsibility change the responsibility chinhu chisije kutamba nacho, ende ukaona uchiri kuudzirwa chinhu chinonzi responsibility hausati wanayo. So you know the fact yekuti yes ndakagara ndakadaro from, because family yangu ina inotangira pakuroora kwangu, yakatanga pakuroora kwaMoki. I then took in vana vake vana vangu, zoti veni munhu wandakazoroora achiuya ndakamudza kuti shamwari uri kutangira panumber 3 kana tichaita mwana, because already nditori nevana 2 of which iye aisaziva kuti vana vandikutaura vana vaMoki. Aitofunga kuti maybe ndine previous marriage or something. Yeah, so that responsibility yakandiratidza kuti no, ndaimboita mafanisi. Because to be honest, pandaita music pekutanga
ndaiita as a passion. Matidzira ndikaita gitari inini handisina intention yekuzomira pamberi pevanhu ndichiridza. Ndandiri munhu aida kungodzwa kuti zvinoita sei, aimbozviita sei. But then the response yekumashows ndio yakazoti no, chiya kumashows. So after marriage now, ndakaona kuti no. Baba mapampa andodiwa boss kamwana kachona pakakauya kaireact. Zvokapfekera manepi kana chii maitoona kazara reaction. So ndakazotoona kuti so the only way for me to do this is kutoita serious nebasa iroro handisina option B. Ndoratova basa racho iroro zvachese. And basa irori since randiraramisa inini kusvika pandiri, it's something that should be carried on to the next generation. Saka handingati vauye vachitangira pana sekuru vavo. I need to do something as Tendai chichabenefita vangu vana chakajigera pane zvalena demo. Saka so far in that endeavor yekuti unge uchigadzira zita rako, of course riri kuita feed off your father's name, ungati wafamba mamaira akadini? Mkoma loso indafamba hivi. Indafamba, why? Because ndikuti nini, my journey is not been guided by someone who was within Barrier Express. My journey was based on Zandofunga. My journey was based on Shandri kunzwa pa radio. Not kunzwa aiwa na baba wako taidai. Kana baba wako vaidai. I never heard that. You know. Zoti right now even tikazituita songa. Ingori song yekungonzi tukufungira. Aina that backbone yekuti uyu ndiye akamboridza namdara saka akati guide uyu akambodai, you know, that advice atinamboita. So you find kuti handisi kushora vana vamwe vaimbi vaita zvavaita, but I would safely say ndashanda kudarika vese. Because ivo vane guideline yevanhu vaishanda nababa vavo. Ndizvozvo. And to be honest, vamwe vachona vatori nenziyo dzavakasirwa nababa vavo. Dzakanyorwa dzikatoitwa zvese. Iye akazongosvika akangonomira. Ende vazhinji vachona ana baba vavo vakashaya, vane mashows anga akatorongwa kudhara. Ivo vakatosvika kwakutongonomira is a representative. Handiti. Titarisa vamwe vaimbi vari kumhanya nema-collaborations. Who is Tendai with regards to collaborations? What's your perception? In this day and era, my collaborations are the way to go. They are the way to go, and I would love to do a lot of them. Yeah, but at the same time, Ofuti, and Diduma ones. Why? Because hanzi mudhara wako aichika kuroyiwa kaasada kushanda navamwe vashe vaimbi, iwe unotyikawo kuroyiwa? Kana mudhara ukada kundirowa endo kuroyawo neyangu uye yangu. Kana une mushonga unoziva endo unotsvaka wangu, but I think zvinhu zvaitaurwa nevanhu, you know, most of these interviews akaitwa nevanhu vakawanda vaitaura about mudhara. To be honest, ngoma ndoshita handinambonzwa interview yakanzi yakainterviewa baba wangu, baba woni bamingivi vari kwamutare. Handinambonzwa interview iyoyo. Handina kumbonzwa kana interview yevazukuru kana yana sekuru kana yana vanhu vanoclaima kuti they were close to Lena Dembo, but inini baba wangu zvekunzi kuroyiwa kana chii inini ndotozvinzwawo kumainterview nepamasocial media vanhu vachitaura. Yeah, he was just a simple man who just had his principles and he stuck to his principles. So vanhu, because of the day and era yavairarama, a lot of people used to think kuti ndezveuroyi, but asirizo. Handiti. Tesa Tendai tingada chose tinge chikurukura, but nguva dzedu dikezi ndo dzakutinetsa. Saka maybe in 10 seconds uchitenda vakutsigira uyezvo zvakare vanoda kukubata pamasocials vanokubata sei? Okay. So far tine page yedu iri paFacebook inonzi Tendai Dembo and Barrier Express. And that's our social Facebook page. Then on Instagram, Miro Tendai Dembo. Then on WhatsApp, we've got our number 0718 960 520. 0718 960 520. Yes, feel free to debate my calls, my WhatsApp and everything. We are available as Barrier Express. Aiwa, ndinotenda chaizvo Tendai nenguva yawatiwanira utinge chikurukura. Aiwa, tatenda mukomando chimati